ndonzi talent kumbira ijakaje. Saro amaenda. Nickname yangu ndozikana nayo. Ndonzi Clark's dad. Ana kuti Boots uji father. Chibaba je Boots. Ndakatanga njigadzira manyatera ndakatanga nawo. 2007 ndakagadzira manyatera from 2007 to 2010. Ndakagadzira manyatera. Mapusha eganda rembudza. Ndakatongodzidzira ndega sa ndopango pandoona kuti ndimwari futi. Zvitori zvinhu zvine zvakangoiswa mandiri naMwari. Kuzi handinomubvira ndazviendeerawo chikoro. Asi ndinototarisira kutozovhurawo zvikoro. Zvokudzidzisa vanhu zvinhu izvozvo kusona bhutsu kusvika kusona hembe. Almost every fashion collection hapana chatisingaite munoti. Maqualities ake anofeature pama international standards but ari mahomedzi akanaka zvoti ari munhu kuti akawana zvinhu zvake zvikanatsonaka zvakawanda munhu kuti anotoda workshop hombe chichini chikunyanyokura iside redu rema design creations ndo side rikunyanyofamba rekudizaina chete kuti tikukwanisa kudizaina zvinhu zvakanaka zvine madesigns ari right kubva masendozi kusvika kuhembe, matrousers, mashirts, majackets, madress, even nevakadzi nevana vasikana vadiki nevakomana. Tikuita zvinhu zvacho zvese madesigns but hatisi kuwanisa kuzogadzira manje zvinhu zviya zviya zvakawanda nenyaya yekuti hatina mamaterials. Tikakeke kane style yaindofarira kepaside kake ketambo. Kanenge kaine andikona zvakaita iyi kanonoita shoeless paside up kane style inenge ichidewo shoe apa napa yonoita shoeless apa apa ututura apa tumasa mashoes tumalofas malofas edu anitangira pa $15 kusvika pa $30 depending ne quality of material type of design basa rake achiri pa zita rekuti as a company kuti inonzi Zim Clarks. Takanzwa mwoyo wangu uchiti Zim Clarks anoda kuita register to this company. Anenge aiona kupi mari yacho zvinhu zvachada kugadzira chii. Asi pandakazoona achibudirira achitanga achigadzira mapushi achipinda mubhutsu ndichizoona kutogadzira nejombo dzevakomana vanoimba. Ndakanzwa mwoyo wangu uchifara ndikanzwa kudada nezita randakamupa rekuti anonzi talent. Panapa ndopa Chusport Records, ndopa ne Chusport Records. Biggest studio trending genre music vafana emazano Zim Dance studio yacho hombe iri panapa saka link up yacho inafana ndeyekuti tinozovagadzirira ma smart ekushutisa ma video stage wear ekutesa kuza mwacho anoita tuma short clips tuma joke tatwe saizvozvo ndapfekedzana vakawanda ukaona munhu wese anenge anetsa muZim Dance asinopfuura nepanapa asati anetsa. Clark's dada is part of Zim Dance culture in the terms of kuti he is the look of Zim Dance on the most part my fashion mukatasa vapfana zvavanga vakapfeka kuma sitting home this year it's also Clark's dada. A lot of people they come now to get these things and so zvakatanga tichingozviona zvichigadzirwa izvi and then we started also wearing those things and ike zvine izvi it's growing. Taka introduce skile kuti sekala dzapfeke overalls yeah. Overalls yakazopfekwa navapana munhu wese anoteerera music ya sekala zvechidiki akapedzisira kutoida overalls iyo ne type yebhutsu yacho haigadzira tegadzira ipapo. Up to now havana vanototenga overalls iyo nekuti inopfekwa nemunhu anoimba wavanofarira. Bhutsu dzangu dzese dzandopfeka ndositinga panapa dzakasimba dzine durability yakakura plus dzakazofando kudzoka futi nadzo back dzogadzirwa futi panyuwani inoramba iri looking good long lasting. Kunoona vanoti hodha vanoenda natwo kuNamibia nekuTanzania nekuSouth Africa nekuZambia nekuMozambique vanoti hodha tunhu itwozvo vachinototengesa out but izvezvi manje ka nesituation yatinayo munyika vanhu vacho kuti vakwanise kutitumira mari izvezvi vari kunze ikoko ka sichadziri munyika yemari mari havasipi understand. It's something that started here
imomunom and we all hope kuti in the next 5 years ka zi factory rachonaka nyange yanga singatotozi kuti glue rakambira se yangodzidzisa vapana achidini zvichienda zvichiendeka maize ndine vamwe vandakatodzidzisa vakutozviitira zvinhu zvavo vakutogadzira vega vachitotengesa goods avo vandakatodzidzisa pano apa vakutoita zvinhu zvavo vega vakutodzidzisawo vamwe ikoko kumberi kwavariko sachungu dzedu mai dzanga dziri dzekuti tikwanise kutodzidzisa mabig numbers bozi izvozvizvi munyika medu tiri kufesa unemployment imwe iri serious saka totoona kuti zviri nani kuti isusu ka tisina munhu auyauzotipinza basa ka tigadzire basa tingocreata basa racho isusu patiri ipapo but basa tokwanisa kuricreata nekutanga tadzidzisana we have to educate each other first even vamwe vana vanotambudzika veve anogona kumuti huya ndikudzidzise munoona mukomana ari apo akatongodzidza from scratch asa kutogadzira nekuti hana mwoyo wakaoma wekuti handoda kuti zviite zvangu chete anodzidzisa other families kuti zvive zvichidi haubudirirewo vabereki vari kutoya nevana vavo vachiti vada kudzidzisirwa vana vavo kusona bhutsu kusona hembe tunhu twese twese twatinogadzira muno mutwefashoni but izvezvi tikutombovamisa kuti hatina machinari hatina mamaterials acho ekuti titese tikwanise kudzidzisana nevechidiki vari munyika muno asi dai kuri kunzi tinokwanisa kuwana mashinari nenzvimbo yakanaka yekuitira basa racho kuti tiri kudzidzisana adzidzi akutonopinda mukambani kana agona akutotanga kutoita basa ndochishuwo chatanga tinacho ndoimwe quality yebotere dzandagadzirwa idzi ndatovazozvitora nhasi because samhaka kwakupisa zvinhu zvakatanga zvisina any loan involved munachitora mascrap material ike zvine zvakutohodhawo micheka yake zviri proper nemahiri ake achisota shangu and everyone is being dressed and that's something to be applauded and something that we as a Zimbabwe should support you see my initiatives akadai also yeah chinhu chakanyanya kushisesa pazvinhu zvese izvozvo ndechekuti zvinhu izvi ndine shungu yekuti ndizofawo ndadzidzisa ruzhinji revana vemuzimbabwe mageto yusticha dini mageto yusticha dini kuno kugeto semazuva osa kuna kana planti kuswera pazvikona akachema small pan kerebe feeling me helling me my name is Ras Caleb and ndikusimbisa Zim Clarks you know say ghetto youths vawana something to do zvikiribiri hazvo.